I'm Inspector Chindanya, wreaking officer in charge of the Chipinge. Following a spate of unlawful entry cases and robbery cases where accused persons were unknown, we congenized our intelligence section to find the perpetrators of such cases. A tip-off was received and a follow-up was made, leading to the arrest of one person who was coming from Sushavane. The accused person by the name Philemon then led to the arrest of two other accused persons, one residing in Masvingo and one residing in Bikita. Investigations were made and a total of 48 cases, which includes 3 robbery cases, were detected. And some property, mostly electrical gadgets, like cell phones and laptops and speakers were recovered among other property. And most of the property were disposed in Masvingo, Nika Growth Point, Regional Bridge Growth Point, and some within Chipinge. Most of the complainants have since identified their property, except some of the property which were disposed by the accused persons. We conscientize the public to always report their cases upon realizing that an offense would have been committed. Since some of the cases were detected, yet they had not been reported, and it is the accused persons who led the police to where they had stolen the property, where complaints would not have reported the cases. We also urge the community to put their houses in order, such as switching off lights during the night, putting burglar bars on their windows, and also put cameras, if at all possible, so that those perpetrators, should they commit such offenses, they can be detected after a report is made. Ndinetwa Molini Majas, ndoshanda wato company Fairplus Estate. Wangori musi wa 4 July. Ndanza kuma past 1 usiku. Ndakanzwa ruzha. Vanhu vakuchema panze kuti mbavha. Ini ndo pandakamuka kupatika kuhope kuti vanhu kuti mbavha dzimbori kupi. Nguya ndakapatika nchisvetuka kubva mubedroom chipinda mudining. Chandakatanga kutasa mafoni. Ndutasa pandochasa mafoni angu ndikuti mafoni hapana. Ndakavhura door nditomhanya kubuda panze. Ndikutaiso ndikuona window rakavhurika. Ndakutomhanya kune vamwe ndikati kana nemango mabiwa mafoni. Takave chipatapata mukomboni mese kutsvaga kuti mbavha iri kupi. Kwakachena. Kwachena takabva tauya papolice station paChipinge. Tasvika. Nguya takangosvika kuti chiripota nyaya yedu kuti tabirwa mafoni tiswe kuFairplus Estate. Takatongonzi nemapurisa chimbouyai mubhotaso mafoni ari muno kuti ndenyu here. Takati tichipinda muchaji office. Takaona mafoni edu achitoburiswa mukabhegi. Achingonzi pasi takaona mafoni edu ese ari mukabhegi. Zvakatipa kufara kwakanyanyisa kuti mafoni edu tamawana. Zuva iroro noti takasvika papolice station kuma past 10. Tichitoona mafoni edu ndo patikatomaona zuva iroro. Mapurisa akati mafoni enyu awanikwa sichazokudedzai kuti muzowana chizuva ramunosvura mafoni enyu. Ndakafara chaizvo nechirongwa chakaitika ichocho. Asi chandoda kukurudzira vamwe. Ini mafoni angu andakabirwa yangu chaende iyi. Saka pamba pangu ndochadzisa vanhu mafoni ndo pane magetsi vamwe havana. Neaya esai anga yazochajiswa. Asi chakaita kuti mbavha idzi dziwane mukana wokupinda pamba pangu chino chandoda kudzidzisa vanhu. Pamba pangu pasina mawindo. Pamba kashamba. Saka mbavha dzakaita mukana wakanyanyisa kuti vangopinda. Noti vakapindawo panhu pasina mawindo. Nyangu vakatipindira sakapinda panhu pasina mawindo. Uye zvilaiti rangu ranga rakabatira nhambwe ndakadzima light. Saka vanhu vakangoita mukana wokupinda zviri nyore, vakangotorawo mafoni akabuda zviri nyore. Asi ndoda kutenda polisi yatinayo paChipinge. Yakashanda zvakatidadisa ende vaita communications nesu kusvikira vazouya nezuro vakauya nevakomana vakatibira vachitoona kuti makapinda sei zvese vachitoita kusvikira nhasi tazonzwa mutore mafoni enyu tungabukona mafoni aya. Sei hangu ndakafara hama vadika noti foni iyi yandirwadza, foni yakanaka zvisingatomboite foni yaindirwadza plus yakadhura zvoti BP yangu yakatombokwira zvisingatomboite. Ndarwadziwa zvoti handaifunga kuti chakwanisa here kutenga imwe foni yakadai. Nhasi ndauya ndadaidzwa namapurisa kuti ndichiona zvinhu zvangu. Saka zvinhu zvangu zvinoti foni iyi ndio iyi negrocery iyi
zviapa pai nebhachi nejaketi nenangiri. Saka ini ndiri kutoenda mapurisa akabata basa iri nokuti ndandisingatofungidziri kuti pamwe ndichamuona here mbavha ino. Ndaitofunga kuti pamwe handichadini handichaioni. Saka ini ndongokurudzira vamwe vese kuti kana shuwa wabirwa dzidzira kukasira kumanya kunoripota nokuti vakomana shuwa vari kushanda basa. Sepangu vakandibatsira ndatofunga kuti siya musha kuti handichakoudi nokuti mbavha dzari mbiri. Ndobva adzoka futi the following day. Ndobva ati iwe mwana wako wanga ari munomu waindepi? Pane zvinhu zvatakaona zvatakasiya zvataidini zvataida. Ndichoti iya haasi mwana wapano watora zvinhu zvake. Ndobva akatora futi foni mbiri zvimanokia zviviri nokutora jaketi rangu nokutore chinyi zviya dhirezi rangu iri rirapapa. Akati chivata mbuya wenda kuupisa ndopakabatidza mechisa kudai ndobva andivharira ndobva azosiya andikira ndobva asiya kii yacho padho. Saka ndamuka makuseni ndakaenda kujopa. Ndaenda kujopa vachonditi ndai kuchipingi kuno kusendera. Ndichouya kuno ndichotaura nyaya yangu. Ndataura nyaya yangu shuwa handishoori vanhu vakabata basa ivavo. Vakatote ndichienda kumba manhero acho ndakaona vatouya nemota. Vakuchobata kuona kuti vakatangira papi vakapedzera papi vakatangira papi vakapedzera papi. Vachoti mbuya achigara pano pamba mbavha dzauya. Shuwa ndakabagara. Ndichozoona avo vauya futi. Ndobva ati mbavha yenyu munoiziva here? Vachiwana zvinhu zvakaita sana bhasikoro nemagirisari. Ndikati mbavha ndikaiona ndodini ndinoiziva. Vachoti tendererai kumota.